Hi guys, hi guys, hi guys. Maswera sei. Guys, kutorara chaiko kuneta, kutorara kutomuka izvozvi nditongofunga kuti kugara zviya ndoda kuenda kubasa manheru. Saka ndakatorara zvangu. Ati hey, yapakaipa. Muri sei seiko guys, muri sei guys, muri sei. Guys, ndine vamwe vanhu vangu vandakamirira asi vanoshaisana 6 dzekuafrica manje 6 dzekuafrica kuma4 ya 2 hours to kuameno kuti vachakurumidza kupedza here. Vakurumidza kupedza vakauya then ndovatadzoka palive. It's Linda Michumi, long time. How are you? How are you, Linda? How are you? How are you? Should you say Linda? How are you? Clover kanengoni zviri sei tendai, long time. How are you? Tendai tickets zviri safe. Nasi Saturday ana vasi kuma wifi account. Anna Swanda, how are you? King Grace TV, how are you, King Grace? How are you? Prosper Due, how are you? Dewe. Zidari nyararo shidi say. Guys, takamboya panapa pana nehanzvadzi yaya inonzi Carlos Chapeyama. Uyawo kushuta mukadzi wake nemasisters emukadzi wake uya. Akauya palive akaita live panapa yekunetsa yaya. Tikati tikuita mari yake yeuche. But muri kudya muri kutsenga. Uri kuzviwa. Sorry, kutsenga ndakarara zvangu kudai. Tikaita mari yake yeuche. Saka mari yake yeuche panapa pakamanejwa kuraiswa from Cherries. Achindiudza notaka kwakaraiswa 200 pounds. Ndo mari yatinayo yakalosi. Saka andisendera message. I've been talking to him right now. Saka hana kunge ataura bva pakutanga papaya guys. Anoti iye wheelchair anoshandisa regai ndidzokere pachati yangu naye because ichitaura naye manje. Anoti wheelchair yake yanoshandisa hanzi inonzi maronda ave nawo guys. Anotyisa guys kuti muone. Anotyisa kuti muone maronda ave nawo. By the way, zvakaoma kunonzi kupika gena uri pano pasi sho. Hanzi inonzi off-road uzi. Kwa inonzi off-road wheels. Inenge ine mazikumbo mazidhafu so anoisa pamasaidi pewheelchair apa. Andimaona. So mirai hope zvindibloke sishi. Mungoti one ibijana muri vandabvisa nditi. Bijana ndi vandabvisa. Maona nditi ndangoda isombijana because hazvina kumira mushe ronda racho iri kansei muri because ndakarara ndakarara ini ndichiri pambedha ndakarara. Saka ndanchiti ndichazomuka kuma4 panouya ava vane nyaya yavo ndo pandichazomuka. Sana kwete kandifanira kutaura nyaya yaCarlos ishi because ndichaenda kubasa manheru. Saka ndoda kuti pandozongomuka pandobva ndatongogeza ka1 pandouya kulife nditongoenda ndakageza kuti ndikapedza life ndobva ndaenda basa. Maona ka anditi. Saka ndo zvakaita maronda acho anawo mamaona. Saka wheelchair anayo yacho yari kutaura tazoitarisa ndobva ndaiona
inenge nemakumbo akadai so. Mirai ndinde pamakumbo acho muone. Inenge nemakumbo akadai so. Anomukuwana makumbo aya akasiyana neuche dzatajaira. Ari kuti izvi zvinobva igumbo reke. Ari kuti gumbo iro rinobva. Saka inenge nemakumbo akaita so. Ndo makumbo anenge anayo akadai. Anenge achine makumbo anobva akafanana neaya. Ndo makumbo inenge inayo. Saka iri kuita $350. Saka guys, nango yakuti ndizokumbirawo tibatanidze £100 yasara kuti ikwane $350. Because £300 I think is $350. Ameno kana pazota zvima charges kuti mutengere uche. Mamaona maronda yo guys. Mamaona maronda guys. It's not up to us to judge. Kuti akazodai akadai akatotongwa kudhara naMwari wake. Tasai mune life yako rarama. Munoti arega zvifungere. Guys kuti ndini here ndakukumbira ndine vanhu vasingazivi ndinokumbira maronda unotozvifunga guys. This is the reason pakazama kuzviuraya asina kufa. Mwari vaitoda kutoti aningirire. Irovhiri rachona. Thank you Linda. Ndo svaka ndichikuda unoona Linda. Ndo svaka ndichikuda munin'ina wangu. Tatoene £30 guys. Tatosarugwa £70. Mwari wakatoona kuti zvakakodzera kuti ararame. So that anyatsokuona kusangana nazvo izvozvi. Saka isusu hatichajaji. Ndizvodaita musati let's not judge. Ngatingotarisai. But wheelchair onai marondayo. Anotoda kuti awanikwa achimuka achifamba. Ende munhu wake kuti anogona kuruka musoro kana newheelchair yake. Sutara panga achita. Anogona kuruka vanhu musoro akagara. Matwist machi agere. Saka at least zvinomusustain kuti aite something. So guys, chikumbiro changu. Tatoene £30 kudhara. Mwari wakuita zvakanaka Linda. Mwari wazara chisho mwoyo wako. Maronda ayo anofa kutoenda kuchipatara. Saka kuinda kwacho ndokuri kunetsa because anofamba nei. Hakwanisi kufamba hana uche. Handiona. Hakwanisi kufamba hana uche. Saka afa kuenda kuchipatara onoklinwa maronda ayo. Achiswa mishonga. Kuti akwanise kudini? Kuti akwanise kuti azo apore agare. Ende iye achafa kuramba akava achafa kumuka achigara. But akwanise kugara ninoziya kuti spinal yake yakadamu yakatyoka. Saka anokwanisa kutogara pari pauche chete. Saka uchi acha kuti inomezhwa yacho iye. Ari kuti inomezhwa. Kana yamezhwa yo hanzi imeni made. Hanzi imeni made. Saka inomezhwa kana yamezhwa yogadzigwa. Saka iye anoregreta every time Julie. Ndiye munhu anoti anoregreta every day mukati muupenyu hwake. Kungoti munhu wemurume haazogoni kuchema kana kuchitadzisa kuvanhu but ari ega ndofunga anotomboyeredza musodzi chaiko because munhu une mafeelings chete. Utomboyeredza musodzi kuti ndakaitei pandave dei ndakangosiya pamwe ndakatoita mumwe mukadzi dei ndatove mberi kwekumberi. Honai pandave apa. Aiwa ndichadzokorodza maronda ndogona kublokigwa ndozodzokorodza life. Andika thank you Dimamo. Thank you Dimamo. Thank you. Tatoene £50 tangoda 50 chete kuti igwe ibve yakwana. Saka ndikufungira kuti sezvo achiziva iye kunotengesa uche anotipa madetails tobhadhara iye otsvaga munhu anongonotora uche ikoko. Sezvo iri kunzi iri kuZimbabwe. I think it's better than kuti ibve kuSouth Africa yozoda kukwidzwa yozodai. Better kuti kwacho kwaakambotengera yekutanga kwakagadzigwa yekutanga kwakuchingobhadhara. Saka ndiye andipa quotation iyoyo 350 iyoyo. Ndiye andipa quotation $350. Iyi quotation yacho himirai ndikupei ngazopa mukuda simedu vari kunyepa. Saka ndatorwa $50. Thank you my sister D. Love you so much. Munenge vatouyawo nenyaya yavo mirai tiwe. Pana umwe ari kuZimbabwe uko mirai. Okay, anenge angachisa audio mirai. Okay. Sorry for informing that. Which in fact, yandaishandisa kudhara it wasn't a man-made. It was a general which ndo yakanga iri kutondikonzeresera kuita ma-pressure source handinawo izvezvizvi because it wasn't measured for wange sinonge yakatariswa kuti ndonga ndakagara zvakanaka here ma-measurements acho so zvainzi zvinoitwa ma-measurements anoitwa ma-rehab or any physiotherapy. Saka yari kuda ishi anogona kuitira ma-measurements 350 ishi kusenda kuna supplier vanonga vachigadzira. Then supplier ndakamboona ari muHarare pari mugroup. Animanzwa maiona nditi maiona ka muHarare
Harare and ari mugroup randakambona ari in Harare. But for lesson the week, so I think panenda chakanyanya kukosha zvacho idzi kuva nemafira akapeta mahombe kuti ikwanise kufamba like murodi dzedu dzedust idzi, then neicho chemazvemasaidhi zvikanga zvichikwanisa kubva chiri murutengera kwamurutenga kwacho ndikwanisa nguwana hangu kumbofanira kushandisa. It's okay. Then yozoita cushion, we can adjust using the cushion. Like ndasenda pasi ndaiona pa Yvonne Yvette, thank you my sister. Thank you Yvonne. Thank you my sister. Thank you love. Thank you very much. Thank you. Masaidhi zvinochibatsira kuti kana ndiri ndegawo ndasara ndiri ndega ndikwanise kumuvha kubva panenge ndiri ndikabvisa chirau chekusaidhi ndoti kucha ndine mubhedha ndokwanisa kuchishandisa maoko kuzvishifta mbijana kuenda pabhedhi. That's the reason. Kwacheri zvinoendeswa seizvo zvinotobva zviri pawheelchair, such like that. Handimamunzwa for letting for me. Zvazvo ndogara ndichitaura guys kuti life inokuchinjira se just like a blink of an eye. Life inokuchinjira. Life inokuchinjira. Mukomana uyu achadzokera kumashure kuda ngokutaridza yangu kuti life inochinja guys ka pano pasa pasi pekusora tivhairana kana kuda kusora chiita tana zvinhu zvinangana nebasa rese. Akatobva kukamba kwake achinda kumusikana. Achiti ndikuenda kumusikana kunotaura nyaya yemwana wangu. Tionesana nyaya yevana. Anatozati achisvike kokoko ndokutochinja kwelife yake. Hazvinambotora 24 hours. Because ndofa kubva kugori kuenda Bulawayo it's about 3 hours. In 5 hours anga atoparara in 5 hours anga atoparadza mhuri yake, atoparara naye wacho. Hazvinambotora nguva. Life Joshua inoita kungo sekutsonya kweziso kudai so inogona kutokuchinjira. Kune vaya vanofunga kuti life haigoni kuvachinjira, vachagara vari paposition yavari and stuff like that. Life ndeyamwari. Handi une paper here, it's easy please. Yvonne iri kuiswa kuna cherry pot, mutegei guys. Mutegei cherry. Iri kuiswa kuna cherry saka kana ne paper ungainde kupaper kwa cherry kwacho. Because yese iri kunganzwa kuna treasurer. Saka treasurer iye sezvo ari kuti ane kwa inonzi mobility center here kunotengwa I have sent. Thank you Lisa. Thank you. Saka tasarigwa nemari 30 pounds. Tasarigwa ndizvo 30 pounds. Thank you Lisa. God bless you. Thank you. Saka tasarigwa ne 30 pounds guys. Tasarigwa ne 30 pounds tiitokwana mari yacho. Saka chera anongoka deposit straight kumobility center. Ikaenda mobility center then iye ozonotoona totuma munhu anoitora kuma yobva yagadzirwa. Ende vanenge vane mavhesiti ari kuti akambotigwa imwe ikokoko iyo yekudonhedza rusoro pekombi. Saka vanobva vangomitirawo imwe ikokoko vane mameasurements ake. This is great. Thank you very much. Munoona kana uchingofamba kwena Mwari vanokugadzira tafura iyoyo kuti unyatso kukangatsika uchisafa uri ipapo. Wasafa uri ipapo vokutumira futi madestiny helpers kuti unyatso kugwadziwa, kuti unyatso kurwadziwa kuti ndine here ndakorarama necharity ine kupuwa navanhu ndaishanda ndiri munhu aribo. Mwari vanokuisa pakona ipapo. Saka isusu chedu kungobatsira tichienda guys. Thank you all the givers. Mwari vakuitirei zvakanaka. Handisi yangu tinoti kudini but Mwari vakuitirei zvakanaka mufunge. This is for a good cause. Thank you my sisters. Thank you very much. Tasagwa ne 30 pounds guys. Tikangona 2 anongoti 15 pounds yatokwana. 2 anongoti 15 pounds yabva yatokwana mari yacho. Totozongotumigwa mapictures ewheelchair yaisvika. 2 chete vanongoti 15 guys. 2 anongoti 15 chereka wandisa zvayo apa tikumbotsvaga yewheelchair ka my sister Poshi. Tikumbotsvaga yewheelchair. Kana yazongopinda yakawanda obviously mari yake anongopiwa anotengawo chikafu. Anogone kukwirawo makomba achida kuchipatara. Kwanzi ukunduda namba unoya kuseri unoya kwandiriko ndozokupa namba icho. Hanzi what is this page? Ini page anambovhura ndariona ini. Kwai riripo rino narisiro rakangonzi Carlos Chapeyama. Starinesa rake maybe ndiro rinongonzi Carlos Chapeyama. Guys chisai 30 pounds zvasarazve kana vanayo kana maranzi 100 pounds 100 rand 200 pounds yaunayo tiwedzere ikwane so that tiningirire tipe apiwe titerere ava vari kuda kutaura nyaya vari kuZimbabwe. Anmaona
please wedwe kana chero 5 pounds kana anenge anonzi Carlos Chapeyama Carlos Chapeyama asafa murume uyu wedwe asafa murume uyu ndokunonzi kusafa uko asafa hapana here vamwe dakanda guys kana 5 pounds zvayo 5 pounds 10 pounds inokwana 5 pounds 10 pounds Chapeyama anonzi Carlos Chapeyama Carlos Chapeyama guys tasagona 30 pounds chaiko 30 pounds yega ndiyo yasara 30 pounds yanzi ndine 300 rand yavakatumira kuna Cherry ya tiri kuda kuti ikwane 350 pounds $350 saka 300 rands takaichinja manje usa kumadollars I think inenge richi $10 guys tinayo vanasawo here kana 10 pounds 5 pounds haripo here guys 10 pounds 5 pounds tipe umwe wedu uyu tipe hanzvadzi ina ndombomuzivi guys akangouyawo kwanzira I don't even know him nyaya yake ndasinatomboinzwa ini kuti kuti yakandijamba sei hapana were guys 30 pounds chete ndo yatongoda hanzi 15 pounds all right thank you Yvonne thank you Devon thank you very much $15 okay hanzi napusha $315 all right zvakaoma Lisa thank you kwaina uchaudzi ndakakuudza kuti udzokere testimony Lisa ndakati udzokere testimony ina uchandiudzi shuwa kuti manya kurudza madhari zako endeka ende Lisa kamera nitsvage Matthews acheri Eish. Chito zachiri vachimumwana try kumufonera toni chindikwakanda kambonakaisa madetails kutatsvaga madetails aya aripiko madetails aya nezvineviwi alright madetails acho aripiko nemi nditsvage Cherry wacho ndizopanaurara anoshanda usiku
Hi, Gandanga, how are you? Super Daira. Hello. Chero karira sorry kukumutsa. Sorry. It's okay. Leaving this man. Mushe vanhu vari kukumbirawo madetails kapa tikwedzere mari yeuche ikwane. Kune vamwe vatoisa kuaccount kwako asi though saka tongoda 30 pounds chete kuti ikwane. Saka ndiri kuda madetails. Vamwe havana madetails. Much happy. Ndiri kumada kuti tipe mapini. But you have to. Yes, we got 200, I think. 200. Pane vamwe vaisa nhasi. Izvozvi manje Isn't total? Yes, we got 200. Something. Price was 70 pounds. Sanga siri 200. Yes, we got 200. No, yes, we got. Yeah. So price was 70 pounds. Hantu wakati tatine 200. So yes, we got 270. Pane mumwe inoti mwaisa 10 umwe akaisa handisi kuti isa matatu ati isvike 300 kuti bulche yachona ari kuti kwanzi kunonzi kumobility send ari kuita 350. Ndikuenda kutumira sorry ndine hope kutumira screenshot yemai bank details. Okay, iwe wasenda meleto. Alright. Ndaiona shortcut ndati ndikutonyora tosida hausi kuenda mubasa manheru ere. Ndikuenda kubasa waudzokera mufanira kuita kugarirako chaiko. nyaya yekuti ndandisina mota. Okay. 800036 89 Barclays. Barclays. Right. Thanks akucheri ndatopina. Kuda kukurara. Alright, sure. Okay, bye. Saka ndapina namba dzachedi idzo guys. Ndaisa madetails apeni. Actually, Anthony Romanchi, I've helped him. And a diary without knowing. Your teachings and the power has brought us together. This lady will come and will come with the testimony. Oh, thank you very much, Roman. Thank you, my sister. Thank you. Saka daisa my details, guys. We only need 15 pounds. We only need 30 pounds, sorry. 30 pounds. We only need 30 pounds. Kuti mari yacho ikwane. Then over yangoiswa kutotsvaga madetails ekumobility center kwachekoko yongobhadharwa then iye woenda kunozotora. But for now ndikutsvaga 30 pounds kuti kwane iye wheelchair kana kazowandisawo imwe anongopiwawo ndeyakanongoonawo kuzokwirawo kufamba achiendawo kuchipatara nekudididi semunhu ari kuzimbabwe kumarisevha kumamishako anomaona kwamutare. So yeah guys, ndaisa ngirikiri madetails acho eri kune vanokwanisa kuisa. Mwari wakuitire zvakanaka ndoziva kuti ichasvika. Right, Mario inosvika yetiri kuda 30 pounds. Avaisa maive zvekuchema kwaichi. Let us listen to this audio guys. Sisimeli makadeni amamoyo muri sei? Wonditi maswanda. Yes. Kufoni yangu iri kudzima macontacts naimi. Iri kudzima macontacts. Ndiri kutoti mtu amene munhu asenda pane munhu anofanira kukorespondwa nenyaya yake ndinozoti Tete Maswanda. Alright, sorry. I said Tete Maswanda. I think just waiting for you Tete Maswanda. I'll just hear it. Mai vaive kuZimbabwe vari kupi? Manje pamwe foni yavo inenge isingatoiti. Nditsvatsvage tione. Okay, I'll put some dance of code later. Okay, so guys, naita yenyu nenyaya inigikiri
yenyaya yeuche totodzoka na4 kana vanhu vauya but 4 izvo zvibva tasati vasvika kana vanofonera ndobva ndadzoka anditi kana vanofonera vanhu ane nyaya yavo tobva tadzoka then totangira ipapo anditika tobva tadzoka totangira ipapo. So guys, thank you very much. Vari kuita project yekuvakira mukadzi wokubhechina fedwe. Tangai pedzisai zvamakatanga vasikana, pedzisai zvamakatanga, pedzisai zvamakatanga. Vari kuita project yekubhechina vaya, pedzisai zvamakatanga. Kune group ravo reWhatsApp ravanaro. Pedzisai project ingada kuita gore rasikana. Ingada kuita gore revasikana. Haidi kuita gore. So chipedzisai zvamatanga vasikana ipere zvidarike izvi. Pin again haisi kumecha madetails kuda kundanyora zvisizvo. Irimo yabva. Ichadzoka irimo mucomment section umu. Wedwe. Mira ndinyatso kudai utore. Irimo mucomment section umu ameno chichaitika. Mira. Isho. Chibva watora apa. Kweri kubvunda ikufoni. Kuchiseko. Iri kubvunda iko. Pangubvunda. Hamutri kuona here. Uri kuona here. Waona nditi chibva watotora ipapa. Pana nchitadza kutadza. Ibva watotora ipapa. Ibva watotora ipapa. So yeah, guys. Anze sikuona. Network. Nditaseko. Ndinyore futhi. Iyo. Ndadzokorodza isho. Ndadzokorodza. Isho. Ndadzokorodza iyo. Nokuti iko zvinezvi. Thank you. Pane munhu aisa 20 pounds. D. Thank you D. Thank you D. Aisa 20 pounds yake D. Thank you D. Thank you D. Aisa 20 pounds yake. So guys, account number the issue. Andika kana mafunga kuisa moisa weimomo. Andika wewe ku Bechinaf please. Ngatipedzei vekubechinaf, pedzai project yenyu wedwe. Pedzai project yenyu vekubechinaf. Pedzai project yenyu zvipere. Anditika pedzai project yenyu zvipere. Right guys. Saka ndozodzoka ndaifunga kuti kuya nelive. Ndaifunga kuya na vheko pa live apa. Maida kubvunza mubvunzo yese kuna vheko. Saka ndakamuti uya pa live. So anditi izvo so pane live iri kuitwa naMadam Boss. Yaenda kwa yaitwa yakaitwa kwa Madam Boss. Saka achazouya chataura kana kune live ifunga ndasina communicate number on the time. Saka right now achazouya yake ndimubvunza mubvunzo yese because chikuitika nchekuti I said to him, you know what, you need to come and explain to people. Andika be honest and truthful. Noti vazhinji ndakwana mashamisika mukati kose simele mukushare zvinhu zvavheko. Yes, I shared. Semunhu akataura neni. Andika it guys, what I'm saying is tese tinotadza, tese takambotadzawo at some point including me. Andika but sometimes pamwe pacho munenge muchitotondiregererawo chende takadaro. So
Oh, okay. So zvakaitika ndezvekuti auya akataura ndikati tione zvauri kuti uri kugadzisa zvinhu zvako zvikuitika zvinhu zvako uri kuda kufamba nevamwe zvakanaka chilipowo zvawakaita tione kana pane chawakamboti waita plus we need the correct details kwete kuti unotengesa zvinhu zvisipo. We need to hear ende kana uchinge waita chinhu inini ndikave involved munhu wanga kada kuya kwauri shamwari ndinotouya naye ende unongozati hazvinditoreri 5 minutes kuti ndingobaya life button whether unachati kudini ndinge chingoya nechokwadi because chinenge chine mav11 handitomboiti zvokuseka akanditi no, I want you to get involved so that muvepo, so that munhu anenge auya wese munenge muchiona. This is the reason why ndakamushera nyika yake life yake, because I'm going to be involved. Ndakaona hamuna kubata, hamuna kuunzwisa, hamuna kubata mates, and I'm there because akantaridza I think about 3 visas dzeku-Poland. Vanhu vakaenda kuPoland vakantaridza 3 ne1 akaenda mune mwenyika yakaenda, so yakantaridza chiti onai vanhu ava achitoti ndakupa in confidence because vanhu vacho vanhu vanenge vasingadi kupostwa kuti vasikama kuti vari kufamba, but just because you are asking questions ndati ndikutaridzei ndobva ntaridza ndobva ndamuti okay you come per live, people ask questions, live dzedu hadzibvi dzinogara dziripo anditika hatibvisi life, so that in case of anything mangwana kana ndozobayawo chero life kana pakaipatika chimwe chinhu people unokuti aiwa but wakauya ukatengesa product chiti zvakati ukati nyika dzaunoendesa vanhu ndedzi dzakati saka apa zvazofamba sei, then todzokera ipo paya. Hatihodi kudzokera ipo paya because pano kukanganisa, pano kudestroya business, hatidi kudzokera ipapo. I hope kuti zvatinenge ndiripo inini you do zvinhu straight. Saka ndosaka ndaiti guys kana akauya achauya otsanangura muchibvunza mubvunzowo handitika vanoda kuzoenda kunobatsirwa iye kwacho kwamene ndida kuenda kunyika dzamunoenda mondiudzawo, involve me, toenda tose pamafoni apa moita zvinhu zvenyu muchita process yenyu tichionawo ndiripo. Handimana tanzwa iye adini aita life achitaura zvacho zvaanenge achiita mavhisa anoita nechichi. Ndikamudza kuti mfana mwanangu zvinhu zvanyika dzasingagoni don't ever mention, ita zvinhu zvaunogona because unongoziva nyaya dzemari vanhu vakutambura kutsvaga mari idzi. Do what you can. Nyika dzimwe dzasingagoni don't ever mention them. Usazvitaure kuti utengese business, ngakutengeswe business dzenyika yaunoziva kuti idzi ndinotoita, anoda kuuya anoenda, ende usataure zvisingaitiki, taura zvinhu zvaunoziva kuti unogona kuita kuitira mangwana. Anzi aendese kufijiri. I don't know about zvefiti chandati angafanwa kuti ave pana chauya hake and then iye ozotsanangurana achibvunza. Then number 2 guys, vanhu South Africa iri kuita function yayo inonzi kwaichi glitz and glamour. Unotiuraya namazita gore rino, kwai glitz and glamour ichaitwa kuSouth Africa this year. Ndo function inenge iko kuSouth Africa kuDurban, ndo kwairi kuitwa muna September if I'm not mistaken, end of September. Ndo pari kuitwa glitz and glamour iyi. Saka vese vari kuda kuenda, kunenge kune WhatsApp group ririko, vari kuda kuenda kufunction iyi maudzo asi this time ndofunga vagona vatanga kugadzira chinhu chavo nguva iripo. So vese vanenge vachida kuzoenda chero katanga kubhadhira 100 pamwedzi 200 pamwedzi, panosvika September iwo unenge watotenga zvese nedress, unenge watopedza nekana uchibva kure neaccommodation yako netiketi rako, zvine anenge akachipaka matiketi ukatenga nguva iripo unenge wakatotenga matiketi ako. Animaona. Saka team Durban ne team Joburg ne team Cape Town ndo vagadzira chinhu ichi antimashona. So if you want to go ipapo unobuda uchinjeni Manspark, is it Grand Hotel? I think it's Grand Hotel. Antika one of the nicest hotels in Durban. Ndopa iri kuitigwa this function. So even vari ku UK this time munofuti ndo kan time ichipo holiday yangu aida kuenda Africa kuyaga kukwazara uko hande iko Africa. Twende edu ku Africa ku Durban uko. Tonogeza. Twenda kumvura tonogeza mnyama kumvura. Anditika twenda kumvura uko antimazviona. Saka Durban ndokuri kuenda vanhu. If you are there guys, WhatsApp group manje ndina kupiwa link. Deranga riri ndapiwa link, ndaisa link. Saka admin team I think muchakupota muchikanda malink enyu pama live kuti vanhu vanoda kupinda vari ku Durban kana vari ku Joburg kana vari ku Cape Town vapinde imomo. Saka nokuti nguva yaiswa nguva ichiripo kudai so function, I don't think this time kune zvembinga munhu nemunhu nguva ichiripo anongozvimiririra. Hayo nguva ichipo handifungi kuti zvinoda mbinga izvi. Handifungi kuti zvinoda mbinga izvi. Naika South Africa team Joburg, team Cape Town, team ngikiri ndizvo here. Handifungi kuti zvinoda mbinga izvi. I doubt. So yeah, vanoda kupinda guys
vanoda kupinda vopinda mugurupu, tichanakigwa zvedu isu. Okay, ticket hanzi 1000 rands, ticket hanzi 1000 rands, ticket hanzi 1000 rands chete, ticket 1000 rands kupinda nemamills acho ipapo. Anomaona. So vanoda kupinda hanzi everyone is invited, vanoda kupinda vese gurupu ravepo, mopinda vachaisa malinki mumagurupu umu, kana kuti maadmin achapota chikanda linki panikiri papeji vega, then vobva vadini, vobva vainda. Aiwa, hamungangoiti mbinga everyday kuti muuningirire. Imbotizai kuzvimirira mega, ndopamunozotukwa pamuchinzi vanosouth Africa munopema sireki munodini. Time ichiripo, kana uzongoona anoda kuitirawo anongokuitira, but inini zvokupemera munhu, aiwa, this year handisi kupemera munhu. I'm not pemera anyone. Yes. So vari kuda function yavepo ndeyakuitwa ichange ichipostwa papage. Alright guys, regai nimboteramira zvangu semunada kuzoenda kubasa time ndimbomira vanhu ava muchandona nekudzoka. Andika guys, muve nezivo nesimasi kandakanaka. Andika. God bless you and love you. Bye bye.